Ndamira pamberi pedera mabokutasa. Ndamira pamberi pedera mabokutasa. Ndamira pamberi pedera ramabokutasa. Zvese kuti zvichokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Kare pachabatwa nemhosva. Kare pachabatwa nemhosva. Mwari mubatsiri. Mwari ari mubatsiri wangu. Nyaya ndamirira pano ndeyemunda. Ndakati nyaya yangu yakatanga gore rapera muna August. Kubva zvadarozvo kubva yambo ngeyapera. Yapo ngeyapera kudaro batani tati August, September, October, November, December batarima zvakanaka. Tamuna January ndizone James Mautsa wakuya pamunda pangu. James Mautsa zvauya sei kuti auye pamunda pangu? Ine ndakabatwawo nehasha semunhu wenyama. Ndikaenda kwashe. Ndaenda kwashe kuya svikaiwo ndichitaura nyaya yangu. Hapana chakazika. Ndakaenda kwasabhuku. Ndikataura nyaya yangu. Tizone sabhuku ya sabhuku patasimuka pataenda kwashe kuya. Zvikei kwashe kuya zvikasi hambai toda kuenzanisa nyaya. Vataura nyaya yawo nasabhuku ya. Wataura kudaro inini ndakaramba ndakanyara. Kubva wazopedza pawandibvunza kuti mune chekutaura here? Ndikati ini handina chekudimba chekutaura. Kubva ndadzokere kumba. Saka ndo zvakaitika, munda wangu wakavhurwa. Ndozoona James ozouya akatanga kugadzira road. Agadzira road. Ini ndakamutarisa anotaura naye. Apedza kugadzira road yake. Paapedza kugadzira road, inini munda wangu pamugano pacho ndakaisa waya. Pane gate riripo, akabhagura gate rangu pawaya dzacho akabhagura. Bapinda vaenda musi wacho. Vazouya nditoone wakutochera makomba ekudotesa waya. Hana mubvunza, ndakaramba ndakanyarara. Saka inini zvakandirwadza. Ndakazosvikira pakuti ini ndingaramba ndakagara ndoita mugarire zviro zvakadaro izvi. Rekai ndiende kuno vanoziya. Kuda kuti nditi ndiendese nyaya kwasabhuku, wanhu hari rimwero. Kuda kuti nditi ndiende uku, wanhu hari rimwero. Saka ndakabva ndashaya wangu. Saka ndakasvika pakuti ini rekai nditsvake vanondibatsira. Kobva ndauya nayo kwasabhuku ndorikanda. Kobva ndataura nyaya yangu. Musi wa23 March ndo wandakauya ndikataura nyaya yangu. Ndakatomusiya uyu arikutochera makomba ekutoisa waya yakewo. Kutokevhawo waya yangu inini, kupinda mukati kutokevhawo waya yangu inini, kukokera mbesa dzangu dzandakarima. Ndo zvakaitika. Kusvikira pakuti waridzi wenzvimbo wakasvikira pakuti ukanetsa iwewe tichakudzinga munzvimbo imomo. Ndokuti uri urambirei nemunda kupa James. Waridzi wapiwa? Kanzera. Kanzera ndiye mudzi wenzvimbo? Kanzera ndiko taienda kunyaya cheiyo pakanzera. Ndakatorwa nasabhuku tikaenda kwakanzera. Kanzera ndiye akanga ari kuti ko imimi muri kudaro ngenyi, hamuzwi tsitsi here kuti umwe aone pekugara? Ndikati ndingazwa tsitsi sei kuti umwe aone pekugara? Iwo ndo munda wangu, ndorima papi, apa ndine mhuri. Kanzera anei chekuita neminda? Ipapo mambo handichazivi. Sabhuku wacho ndiani? Sabhuku inini wakandipa munda uyu wakashaya, wakatoibva nezuro. Wamakaenda naye Nyamguri. akawigwa zuro? Sabhuku wacho wakandipa nzvimbo iyoyo, baba wacho wakawigwa nezuro. Ndiye akandipa nzvimbo iyoyo. Saka sabhuku wamakaenda naye kwakanzera ndiani? Arumirira bhuku izvozvizvi ndi Nyamguri, Bright Nyamguri. Ndiye arumirira. Aripi izvozvo? Handizviziva. Ari pano?
Handizviziva ivo wava ndo mukatobvunza ndo vanotaudzana naye sabhuku. Makarogwa? Uyu murume wangu ari pano. Murume uri? Avo ari pano. Wesha tine chinyanya kuda isusu. Kana tiri pachiwana. Kana baba namai varipo. Anowanzo kutaura akamirira mhuri ndibaba. Noti mai. Ipapo dambudziko riripo ngerekuti umwe wangu haasiri wemunomu, saka zvimwe zvacho haazozvizwisisi kuti zviri kuti kudiba. Chimanyika haazochizwisisi zvimwe zvacho kuti ozopindura chikudiba. Ngowe kuMozambique haasi wemunomu. Magara marora matongo akareba sei? Totane 12 years. 12 years muchigara ipapo? Patogara pa. Gore rino. Muchigara ipapo? Okay. Ko James wakauya ipapo achikokera rini? Akauya ipapapo pandakabva kunoko kuMangara. Ndipo akauya achikokera. Muna Machi. Muna Machi muno? Imi mani 12 years muri ipapo? Achiti James akapiwa nani? Ina anombomubvunza. Gara inesi. James. Uya. Baba ndiye mugara nemukadzi wenyu. Ngomugara kure nemukadzi. Yes. Ndikubvumirana nayo. Inini stendi kuti ndiende kuita stendi ipapapo. Stendi padongo panyaya pamugata. Sabhuku akati pamugani. Akatouya akati mugani wenyu ndikuyu. Purisa ndiye ndakatanga akandigurira. Sabhuku bvaazouya achiprova. Ndakatopuhwa mugani zvipenyu muri kuguma nerodhi. Avo vachibva kwaVhubhuni vachitanga kusvika muMount Kenya. Vakauya vakaenda kwaShinkana. Vakauya nemupurisa. Mupurisa wasabhuku zvekare. Akabva auya abva amubva pamugani wavakatotaura kuti musapinde uku padongo ramugadza. Gumai apa seunga vanhu vakatobvawo kwaVhubhuni vachitsvaga nzvimbo. Ndobva wapuhwa pekugara. Inini ndichienda kwaSabhuku ndichitaura naSabhuku. Sabhuku akangonditi apa padongo pamugadza paya chiendowaka ipapa ndo pastendi yako ipapo. Saka pane zvimwe zvautotaura banditi hazvomake sense now. Kana uchiti dongo riri pamugadza, saka aifanira kupa utoro chekugara padongo riri pamugadza ndiye mukadzi. Iwe unopiwa dongo kuti ugare padongo repamukadzi. Wana mukadzi wacho waripo. Uchipiwa naSabhuku. Sabhuku anombopa chete pavirgin land, state land, ndio inopiwa nani? naSabhuku. Sabhuku haaloketi land yakaaloketwa kunomwe mugutano. Saka sei iwe wainopiwa padongo ramunoziva ndiye wanamukadzi? Wanamukadzi wacho wasipo. Because aifanira kukupa dongo iri ndiye wanamukadzi. Alright, ko nhasi uno wanamukadzi wakadzoka kuda kuwaka unoita sei? Inini handisiti Krista, ina handipazivi ndaona ndiwo ataura zita ramukadzi, handini ndakutaurira pa ndiwo ataura kuti dongo ramukadzi. Wada kudonga ini ndinda kutaurira sei? Ndakangokura ndichikupaziva ndaikopfuura. Kana wakatokura uchipaziva ndi pana mukadzi, it means kuti wana mukadzi wacho unotowaziva. Saka pawaifana kukumbira kugara ipo waifana kukumbira wana mukadzi. Haukumbiri kanzira. Ndio takurire wakuda wenda padongo ramukadzi. Wakakurira kwazvo wabvire Ndiwo umushamiri. Wati wewe ndakakuriramo ndichingozwa kuti ndepana mukadzi. Iwe wambochimbogara, wangorimbogara ipi? padongo ramukadzi. Kwamautsa. Kwamautsa ndo kwako. Apa ndipo mukadzi. Ndizvo? Kwamautsa ndo kwako. Apa ndipo mukadzi. Wana mukadzi wacho waripi? Asi rega tikutaurire shangu zvinotaura mutemo.
mutemo zvaunotaura handiti unotaura kuti mugadza kana arogara kutaundi ane right yekuitawo communal land kamusha to own communal land nyangwe arogara kuti kutaundi anobvumidzwa nemutemo kuti angaende kuti chii kureserve kwake ende mutemo wabva kutaura kuti ivi nyangwe akaita 100 years ari kutaundi asingauyi papi apa pamba pani pake hazvinevi kuti kusauya kwake hapasiri pake panoramba pari pani pake pachazoregedza kuita pake kana anyora tsamba kuna sabhuku kuti sabhuku ndaakusuduruka kubva munzvimbo ino ndaakuenda kwakati kana anyora tsamba iya kuna sabhuku it means kuti land iyoyo yadzoka mumaoko asabhuku sabhuku ane right now yekuallocata land iyoyo kune mumwe chii kune mumwe munhu but kana sabhuku asati aane tsamba iyoyo kubva kune muridzi weland iyoyo ichiri yamukadzi imi muri 2 muri kurwisana muri kurwisana mhepo hamuna chii because uyu hanopiwa namukadzi iyo haunopiwa namukadzi because my question ndeyekuti nhasi uno mukadza muri kurwa muri 2 ko nhasi mukadzi akauya izvi zvakati ndakutanga kuwaka munomuti kudii mukadzi muri 2 undava nenyangwe ndati mukadzi wadzoka nhasi wauya nefenzi yake rori rakazara newakomana dotesa fenzi munomuti kudii mupindura ichi ngepangwe akaona ndozvanotaura kuti muri busy fighting for something that is not yours handi chenyumba chedu zvamuri but dambudziko ramakuita manje ndiri kuona kuti pane kanyaya kekuti ishe not ishe kanzera amukati mwenyaya iyoyo because atoziva kanzera that is a political position inovhoterwa kanzera haasi sabhukuba munhu ane right yekupa land kune munhu ndisabhuku enda kutraditional leaders act inokutaurira it is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Mazwa, hakuna kuti it is the duty of the chief, it is not the duty of the headman. Ai, kana ini mambo ndotodawo kuti muzukuru wangu aone pekugara ndinotonokumbirawo kuna sabhuku kuti sabhuku munewo here kuti muzukuru wangu angadii anogara. The only person anopa land, communal land, ni sabhuku. Ini ndanditopi land, anopa land sabhuku. Andile kukaneni ndisikandi sabhuku achitoripota kwandiri asi ndichitomukumbirawo land. Kukanzera asitorimo mustructure yetraditional leadership. Kanzera haatorimo mustructure yetraditional leadership. And panodaidzwa kuti kune full council meeting kwa DC. Inonzi fuchi council meeting kwa DC yani. Mambo zoti masabhuku anodaidzwa ku full council meeting. Sei asikadaidzwa masabhuku. Handi kwani? Handi kwa babamu. Handi so. Saka zvandikutaura panapa. Ndizvokuti I need to prove usabhukuru zvakafa zuro ndiye akawigwa zuro asi akaenda kopa wacho akaenda kunongedzera ndi proxy aingaro akamirira bhuku iro ndiye akaenda kunongedzera uyu akanongedzewa nasabhuku chaiye asi uyu ane support yakanzera munhu wani wakanzera. So inini nyaya yenyu
since matotaura kuti council ane interest nenyaya iri council at the same time achiita futi saheadman in the absence yaheadman, it then means kuti kwandiri iri nyamwe nyaya ndaenda kuidzosa kuna headman kuti aiite haichaiti because the headman is already conflicted. The headman is conflicted, so I cannot refer this case back to him kuti asolve nyaya. Ndakutongoita indoipedza ndeka ino. Manizvo ndizvo here bambo, right? Saka inini what I need to do now, I need to establish kuti unomuziva here kuti vari kupaona mukadzi wakatoenda wakakombanzitwa kudhara. Wakakombanzitwa kudhara. Unoona zvandikuedza kutaura, nyaya yamurikuedza kutaura wakakombanzirwa. Kuziva kwandoita inini pakatangwa kuwakwa Osborn Dam, munhu wese was relocated and munhu wese was paid relocation fee nehurumende. Wamwe wakaenda kuGokwe, wamwe wakaendeswa kuDombo Rutinhira, wamwe wakaendeswa kuAudabey Farm, wamwe wakaendeswa kwaZuze. So what does it mean? It means kuti vanhu vese vakagara izvo zvizvo kwamakagara ma-illegal settlers. Kana imimi makapiwa imimi relocation, mari yerelocation hamuna kupiwa, sei musina kupiwa? Mamusati maugara makazouya vanhu vaigara kwabviswa. Ndosaka ndabvunza kuti kana vamwe vakapiwa relocation fee, imimi sei musina kupiwa? Vanhu vakanyanya kupiwa kuya vanhu vakanga varorerei kuti vanhu vanga vari kumusoro kumakomokomoka havana kuwana zvinhu izvo. Ndobva ndaya kukupa mubvunzo. Kana vanhu vanga vari mudhuze medhemu wakabviswa wese wakanzi kwese kwachadi kuona munhu, handiti sei imimi makunogara nzvimbo yakazi haichadi kuonekwa vanhu? Hurumende yakabvisa vanhu ikati kwese kubva apa kusvika uku hakuchadiwi chii vanhu. Vanhu vese vakatakurwa, vamwe vakanosiwa kuDombo Rutinhira, vamwe vakanosiwa Gokwe, vamwe vakasiwa kuAudabey Farm, vamwe vaiswa kwaZuze. Handiti kukasara kusina chii, kusina munhu. Ukaenda kurekodi izvo zvizvo hurumende iri kutaura kuti vanhu vese vaigara kuOsborn Dam gore rakati they were relocated, meaning kuti hakusina chii, hakuna munhu. But imimi maakuenda koti pakazi nehurumende ibvai makodzoka ipo papo kowaka ipo papo, then movha mauya kukoti kunoku moda kuzviita the legal inhabitants wenzvimbo iyoyo, when in actual fact you are trying kuti muye kwandiri kuti ndilegalize an illegality. Ndiri muda kuti muye munomu nemhosva, handiti ini ndoichinjinudza mhosva yayo kuti pasawe nemhosva. Kutogara kwamakaenda kuita iko kofenza kwakaita imhosva, hamufaniri kunga mutori chii ikoko, because kwakaza kusudiwa chii vanhu. Bama ndati kwamuri kuorwira uko kwakazi nehurumende hakufanirwi kugara chii vanhu, kukabviswa chii vanhu. Asi imimi ndiko maakuenda kodi kogara, magara ikokoko maakutomangarirana kumatare kuti ngepangu. Ipo hurumende iri kuti chii hapana munhu. Saka ndoda kuti nditonge ini ndichiti enda ugare paruzi nehurumende usagare.
akamazola muzvizvo kuti vanhu vakasara matenga mbiri village nevillage kumusoro takuenda pana gorogodo ndo vanhu vakasara. The rest of the people wese vari kubhiza nedhemu wakazipai wakapiwa mari. Saka imimi maoda kuti mafuta mapiwa mari yekuti endai maakudzoka futi kumwaya mari yehurumende. Because it means kana una mugadzi wakakombanzetwa kuti wabvepa papa. And it means hapana umwe munhu anobvumirwa kugara ipapa. Babu andizvere babu. Pana mugadzi akaitwa pane dhemu pacho nekuwa mugadzi distance iriko pa. Iwewe shamwari ndowataura nemuromo wako kuti una mugadzi wakakombanzetwa ndokupa waenda. Saka nhasi ndiwe futi wakutanga kutaura kuti magadzi wanga wari kure uri kuti alright chigarai pasi pabo. Zvandava kuita inspection kwirai pamatenga mbiri panzvimbo iyi pausbona munocheka panzvimbo ipapo pari kutaura kuti pari kubvumidzwa here vanhu kugara kana kuti hapabvumidzwi vanhu kuita sei kugara. Kana pachibvumidzwa vanhu kugara, I want you to establish kuti who was there first akapiwa nani. Andizvo. Then zvinoda kuti mutsvage futi chii proxy sabhuku haruzi proxy sabhuku iyi. Because chandoziva ndechekuti kana pakaitwa relocation yewanhu kubva munzvimbo vachiendeswa panzvimbo, sabhuku iye anosumudzwa nevanhu vake nebhuku rake. Bhuku iroro roenda kunoshedzwa, bhuku iroro zita rebhuku kwaunenge wadi waendeswa. Mukatarisa vanhu vakabva kuNyamukwarara vachiuya kuNew Reserve, wana Manase, wana Maonya, wanani wese wakatakura mazita avo emabhuku avo avaishandisa kupi kwaNyamukwarara, wakaenda nawo kupi, wakaenda nawo kuNew Reserve. The same applies kuti vanhu vakabva kuno kumusoro wachidzikiswa kuHonde Valley, wana Danhama, wana Nyatsanza, wana Sakupwanya, wese wakatakura mazita echi emabhuku avo wakadzika nawo kune vanhu vavo kwavakaenda nevanhu vavo kupi kuHonde Valley. So I still also want to establish kuona kuti bhuku iro riri kutaura nezvaro rudzisa bhuku nechi richikumboexista here bhuku iro ripa area ipapa, kana kuti vanhu waakucreata bhuku pasina chii tiri tese here. Right, chimwe chanduka futi chimbopedza kutaura independent iri kutaurwa. Masvika ipapo moestablisha kuona kuti sabhuku ari kutaurwa bhuku iroro richikumboexista here paarea ipapo kana kuti hazisipo. Then mapedza ipapo munoenda kuMinistry of Lands, munoona District Lands Officer anokupai mepu yeOsborne Dam
ine maboundaries anokuratidza kuti kunobvumirwa wanhu kuti kunge kuine wanhu ndeuku, kusingabvumirwi kunge kuine wanhu ndekupi. Kana maane mapiwo from Minister of Lands, it then means kuti wanhu ava it's either they are in or they are out. Chavari kurwira vanokwanisa kunge vari kurwira chisipo mahara, because kana iri part of government policy, chinhu chakaitwa nehurumende, dare rino iri harikwanisi kuchinja chinhu chakaitwa nehurumende. Basa redare rino iri is to uphold zvakazi nehurumende zviite sei. Ndasinga Sunday Wednesday munofanira kunge maenda right. Saka pavari kuenda kumusi Wednesday 8 o'clock ingaivi mese muripo pachii panzvimbo ipapo, nasabhuku wenyu nakanzira wenyu naishe wenyu. Handizvo? Handisangana Wednesday.